Ndichikutambirai zvekare pano padzira re263 pano panje yanjikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara wetena on the notification bell so that patiri kudzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani ndine video iroro richabata pfungwa dzevanhu veruzhinji muZimbabwe kuti kwakutambura kwakaita sei kwekuti vanhu vechikadzi vakuzotengesera machaina muviri wavo. Kana chiita kutengesera machaina muviri wavo, reason yacho ndoyakadhakwa. So dauti mutange maona first video iri nderekublawayo. Vadika ndiri kuziva kuti musi wa30 zviri kunzi panenge pakabaka fire, but kublawayo nezuro kwanga kwakatobaka fire, mavenda achimacha. So kuisira video pedza kuona video tozvonofika comment section. Vadikani, yambiro yandiri kupa ndiye kuti tinamatiri peace. Kana ndichiti peace ndiri kutaura kurohwa kwevanhu kuti zvisaitike. Ndokumbira kuti zvandofika comment section nekulike this video nekushare this video kuhama neshamwari. Ndatiwanzei likes, ndatitei fofa pama likes nekushare this video. Veruzhinji vagare vaziva zviri kuitika. Vadikani, ndatinamatei mazuva atiri kupinda ayo andifunge pakabuda chakanaka nekuti zvatiri kuona streets social media kana kuti news dzatiri kureceiva streets social media dzinotyisa, dzinokatyamadza. So ndakumbokuisirai first video ravanhu vaimacha kublawayo, mavhenda anga akatoshatirwa atori mustreet. Ngatione this video. Attending today, Masuya. Very president is a woman. Yeah. No one that is staff. You do it the sugar at home. Ezokuthetha sokuthi tatile impatha ngomakoko wawuzazisa into emgaqweni bademonstrate against ngomakoko kunzima. So lapho isidingo sakhe siyavalisa, siyahamba lokuthi yezithiye emakhaya kibe khona le amashona le kunzima ngisho kwabo. Next video iri ndere vanhu maZimbabweans ari kurarama life inorwadza, upenyu unorwadza. Vanhu vechikadzi vakutengesera machaina muviri wavo. Vadika ndatizamei kuzvibata nekuti vanhu kunze uko vane zvirwere zvavari kuzvishedzera vega kuti vashande. Vamwe vacho vachiti hakuna mabasa, but vamwe vanenge vachiti ndiyo solution. Kuti muone video, pedza kuona video tozvonofika comment section kuti unovatiwo chii, unoda kuti chii kumhuri yeZimbabwe, unoda kuti chii kune vakadzi ava, unoda kuti chii kune vari kuda kupinda mazviri. Ini sati rari ndiri pakukuzivisai nyaya sezvairi, handigoni kuedzeredza kana kuitapudza, ndofamba nenyaya sezvairi. Much love. Machaina imhene dzedu zvokudaro nechikonzero chekuti machaina kunoka vakauya havana kuuya nevakadzi, vakangoya vari ivo varume chete. Kana vari vakadzi 2-3 ivo vari 80. So vanhu 8 havakwanise kurarama vana vakadzi 2 vechichaina. Isusu tisi takazoti gai titoite chipino kuti isusu tikutoziva kuti godhi redu vari kutora chienda naro, saka isusu kutora neother hand tikutoendawo nekuseri kwacho tinokorawo mbijana masenzi yayo. Ndo mhene wedu nemachaina. Ma-STI zvichokwadi takamboita problem ye-STI inobva machaina yainetsa zvisingaiti. Saka isusu takazoramba takangodzvanyana nenaki kuti isusu kunongo ndo dambudziko rataita, nokuti iyo STI yavo vanga vane mushonga wavo kukliniki yavo iri
machina kwavo kuti isusu tikazotibata tigone kuirapa zvanga zvisachaiti. Saka nokuirana kwatakuita nokutamba kwatakuita nao tichivadzisa shona kuti zvinorevei zvinodii takutonzwirana pakutoti mishonga yacho takutoipiwa plus isusu nokuzova kwatakuita hatichatobvumidzi kuti ST yacho itibate machina yacho takutotaurirana nao kuti zvine maadvantage aya nemadisadvantages aya nokuti musi waanouya achida kundiona semhene yakunoti vazhinji ava vabvumi isusu tisitajairana nao. Saka musi waanosvika ini ndichirwara uku kwese kune maronda muchina anobva ashaya gap uku kusasuku akamubata kuti aritoda mukadzi. Saka takatoudzana kuti zvinhu zvedu zvifambe ngatigarei takapora tese. Vanobhadhara ndovaridzi vemari vanobhadhara short time tomboti isusu short time yagweja inopiwa $5 but kumachina isusu tochaja 15-20 and havana night zvoreva kuti pakapinda mumwe muchina 15 yangu pakauya mumwe muchina 15 yangu pakauya muchina 15 yangu tani mukorokoza 15 yoendeye night. Saka ndomutsauko uripo ndosakati kuti imhene dzedu.